Oh my goodness, this live is doing my head. Hey, it's actually doing my head. Brilliant, brilliant, brilliant. I'm really excited. Finally, we managed to connect Pastor Marangi. I would love to say greetings first before I forgive me. Ndakafika imedze kujimu ndangauya ndakadaro ndichifunga kuti ndakasika pandazona kuti handisina nguva yekuchinja. But anyway, zvandakapfeka musanya kutarisa. Next time I'll try to do better. How are you and how have you been? No, I'm all right. Anitka, it's been a while. It's again, you know what? The most interesting thing is there is a notion that we talk every day. There are people who believe that we talk every day. Could you confirm to the viewers that when did we last talk? It's not last year, and it wasn't March. I think I texted you a message and you responded that you are well, you are fine. Then that was that. Yeah. And before then, I'm sure we last talked when we were still in Jerusalem. You are. I think technically, speaking. Well, frankly speaking, you are not one of the persons that I would really say I had so many conversations with during our time in Jerusalem. In as much as we would be in the same space quite often, but obviously, because of where we are today, which has triggered this conversation, we are both interested parties in the situation in obtaining Jerusalem. So maybe people may want to know who is Pastor Marangi and why. Are you on this live? Maybe what we want to know is who is Pastor Marangi? Do you allow me to speak in my mother's tongue? Yes, ndinotaura manzi mashoma achitaura neshona than ndichitaura nechirungu. Zvakanaka izvozvo. Chekutanga ndinokwazisa vese vari palive pano ndichiti ndokudai. In fact handina wandinota handidi, ndinoda vanhu especially vanofarira shoko raMwari, ndinovada nevanofarira kuti zvinhu zvive zvakanaka maringe neupenyu hwekunamata Mwari. Ndinofarira nevanhu ivavo, saka ndinoda vanhu vese. Pastor Marangi munovaziva, vazhinji munovaziva. Vasingandizivi, ndiri pastor kuJRM kubva 2015 kusvika 2024 I think, but technically ndakusvika 2021. 2024 zvazvangowawo procedure, but otherwise pandanga ndiri active is 2015 until 2020 ndo pandanga ndiri active, much active. Ndaishumira ndichibata ndichiverenga ndichifamba nemupostori ndiri head yesecurity yavo kana kuti yeprotocol yavo. You know what I mean, kuti affair yavo ndini ndanga ndiri papo, but I don't want to delve much in that. Ndinokutaura pamusoro pekuti JRM. Yes. So I joined the JRM 2015 January to be precise. Ndopandaka joina JRM 2015 kusvika 2024 patakaita official communication yekudzingwa kwangu inini mu JRM. So ndo basically ndo zvandingataura for now, unless mune pamuda kuti clarify I can clarify. No, I'm happy ne pamataura ipapo. I just wanted kuti vanhu vazive, nangandida kuti vanhu vazive kuti imi ndimi ani and munobva nepi, why all of a sudden Pastor Marangi is a thing. I mean, like you said, you were, I would say, the right wing man wa Apostle Talent for right winger. Maifamba mese muchita zvese zvinoitwa, everything pretty much chaitika. You were pretty much involved, yeah? Yes, he is my brother. Yes. So yeah. Then this brings me to my next question. Considering, you know, when I look at you, when I look at Apostle Chiwenga, the relationship that you guys had, ukama wamanga mina 2015. Ini ndakazouya kuJRM muna March 2015. Ndakasvika imi mato vako. Ndichitasa ukama wamakanga minawo imimi nemukuru nepatava iko zvino. Mungagona here kunitsanangura mamazwi mashoma kuti from January 2015 kusvika patasvika panapa. What has been the story of the journey? How chatishita patasvika panapa in your own context? Ndisati ndazobata mama context andichada kuti zobata. Tasvitswa sei panapa? Okay. Handina manzwa akawanda. Asi mashoko andoda kuti nditaure. Ndichaita mamwe acho ndichisefa. Nechikonzero chimwe chete. Chekuti pane vanenge vachitsvaka manzwi ekuti vataurire pasipo. Zvichizokanganisa vamwe vanoda Mwari kuti vazovenga Mwari zvachose. So jeni yedu inofamba yakadai. Ini chakaita kuti ndifambe na Talent Farai Chiwenga, chakaita kuti ndifambe naye ndinomuda parachokwadi, ndinomuda as a brother. Munhu wandinotoda ende akuda kwangu akusi blinded pakuti kana arasika ndoramba ndichiti zviri right. Handina kudaro, handisi type yo. I think chakaita chowirana inyaya yekuti ndiri straight talker handibendi. Chakaita kuti ndiwirirane naye, ndakasangana naye taifamba neBhayibheri rangu ndichienda pana first ndichinzwa vaikoparidza ndichipfuura, ndasingagaripo
pano palidzo pepe ndaingopfuura because to me ndaitoti pandaenda kuchurch is enough kuti ngoteererawo ndaikuti ano maybe kanongoteererawo pamwe pane zvinondiedify ndichipfuura ndichienda. So what happens that other day notaura ipapo ndo paemphasize akashaya imuverengera Bible ndo kana ndiri pano ndikuverengere. That was my first time kuverenga Shona Bible pamberi pevanhu. Then I read it well, which surprised me as well. Then the following day it's one chandakatanga kuziya nacho kuverenga Bible. You read it so well. So ndakanzoma nditi ndimurambe ndichimuverengera. I think it flows zvakanaka ndichimuverenga. Then it zvikadaro. So zvakazoitika kwandiri ndiri personal. It's my personal experience, which even if I share it, you cannot understand it because you will know 1 John chapter 2:26 kuti the anointing that you have received, you need no man to teach you, but he the anointing teacheth you. Anokudzidzisa iye ega muyamsheni. Nobody can teach you the experience of Holy Spirit in you. Iye ega unowana experience yako iwewe yega inosiyana nemunhu. Exactly. So I got that experience and I was saying no vhangeri yakanaka famba neyo. Because inini kumashure ndainzwa kutumwa ndichiramba ndichiti handizvide ndoda kushandira. Kune vakauya mapastors pandaimboenda kuzayoja vachindiprofita kuti yoya pastor aenda kuAmfik ndichiramba. Ndakatoramba ndobvira ndaenda. Until that time 2015 ndo pandakazo mashoko akazosimba mandiri kusvika ndizoparticipate. Iyewo apostle akazozviona kuti akazotoya kwandigara pasi akati imimi chaka kutumai asi handisina kumhanyira. Mundoti mundiudze kuti amuna here inzwi ramakanzwa. Ndikazveshuwa ndikati ano ndaizvinzwa pandaira. Ndobva ndo kunzwana ndo kuzogadzwa navo mukereke JRM ministry JRM. So mirai ndikubate ipapo muchizopfurira mberi. Imi munoti ava vakauya vakakubvunzai kuti manzwa zvi here imi maizvinzwa muri kuti muri pastor. Zvino manje ndikatarisa in recent rant yandakambona paFacebook ichinzi imi amuna kugadzwa naShe ndakatongogadzai because ndaifamba nemi and amuna simon kana one inoedify makaparidza. Ndoda kuti muzoongobata kuti turu ipapo muchipfurira mberi yenyu nekutsanangura zvamachitsanangura. Zvakanaka ndakaiona iyoyo clip iyoyo vachida kuti handina sermon yakamboedify anyone. Ko ndezve competition here. Vhangeri yaMwari ndeyeupenyu. Munhu waMwari hafaniri kuwanikwa achipinda ma unnecessary debates akafanana newayo ekuzvikombeya kuti ndinotoparidza zvinoedify. Ina handigone kuziva ndikakuparidzirai ngoma ino handigone kuziva kuti imimi maribata nemutoo upi izvozvo handigone kunyange mukajamba ndamboverenga muparidzi nai kuti zvinenge pamberi pako hazvisi zvinoratidza rudo kana ruvengo kutoreva kuti pandaifamba naye pesa ini ndaimutreata as a brother kana matauriro akaitwa zvotoreva kuti ini I was blinded pakumutreata as a brother yet inside there was hatred because he wasn't being edified. Paaisimuka mberi kwevanhu achiomberera achiti ndanakirwa nevhangeri ainyepa. So he has been lying since from 2015 kusvika paakazotaura izvozvo ainyebera vanhu vachitouya kwandiri vachiti pastor ari pastor wake akazvigadza iye. So he has been lying to people. It's a confirmation yekuti ndainyeba. So vanhu vaifanira kutiza nekutya munhu akadaro. But unfortunately anotonga pakati mapenzi kuyadanidzira sei hapana arinonzwa. I hear you. Ndiri kukunzwa. It's quite unfortunate kuti mashoko akadaro akataurika and inini mazira ndaikuita handina kuda kuzvitora paface value. Anyway, I think just to broaden the scope yehurukuro yedu, you have talked about your relationship with Apostle, but also we know kuti imimi makanga mine vamwe vashumiri vamaifamba navo vamaivadzana navo o vamamuri mabhodhi navo vakaita sana Pastor Baloi, Pastor Irengwi, Vhangeri Bari and mapastors akazotevera mashure. Generally in a few words mungati ukama hwenyina iwawo hwakanga hwakamira sei kona zvino hwakamira sei? Ngoma ino Mwari akanaka ngoma ino and akarurama because zvese zvinoitika akazvitaura beforehand. Ukama hwangu inini personally ndaka ndichiziya kufamba kwangu I treated all as brothers and sisters. Handina wandaiti ndoda uyu kupfuura uyu ndaiwadzana nawe zvakanaka. Asi in a journey of life you come to understand kune maturity mbiri dzeupenyu, kune maturity yepanyama kuya maturity spiritual. Maturity yandotaura nezvayo ndepanyama. Uchifamba unonzwi unogona kutofamba namukoma ino ofamba namukoma Sidney wamakaita live nawo nezuro uchitamba muchitoudzana muchifara muchiudzana mascriptures and so forth. Muchitoti no iyi hama yangu tinonzwa nayo. Asi hama yako kana munhu anokuda hazvionekwe panguva dzakanaka. Zvinoonekwa panguva dzisina kunaka. Right, that's true. Nguva yetsekwini ndo panowanikwa hama yako ipa. Handingave a brother to you kana hama kwauri pekuti tomboti in bracket I made a mistake or I'm caught in a sin. Then you rubbish me like that and they cast me away. Stuff like that without any effort of restoring me.
But on that, in that regard, if I remember very well, in me on first instance, there was a PDF yakabuda with a lot of allegations. The first PDF, mukanzi tukusha kukorektai, imi mukaramba correctwa, and then came another PDF which to me read more aggressive, vindictive, and it left a lot of people shell shocked. What is your take on that? Because imi muruda mnapo amkana, but it seems kuti mukana from reading the contents of the documents. Makapo amkana imi mukuti mtendeuke mukaramba kutendeuka. Mukoma ino. Yes. Mungamira ere pamberi pedare. Moto simudza ruoko moto plead guilty to a murder charge. Which murder charge you know nothing about? No, has gone. Good. Kana ndine pulpit. Ndinogona kuishandisa right kunyika vaniti abuse of what? Power. Okay. Ndinenge ndine authority, ndine gun, ndine njema. Zvese ndinazvo. Saka ndinogona kutaura ndokurumidza kunzikwa because ndakabata gun, ndakabata njema. Saka ndinowasha ndataura zvinokurumidza kunzikwa zvofamba. Zvoenda. Asi chisiri chokwadi. Augone kuristore munhu nekunyora tsamba. Vese vakanyorwa tsamba. Imi makanyorwa tsamba. Makambogara nemi pasi here? About me, in all honesty, inini ndakambofonerwa ndakataurwa neni in several meetings. The last meeting yakaitika ndina CD na Mkoma Tonde, which happened in Cardiff, which wasn't really a meeting because we were bashed before we were asked to speak our mind before cameras and all. So I felt there wasn't a need for much to say much on that, and it wasn't a platform that was the platform I wanted. But in any case, my case and your case were different because in any nyaya they weren't as major as yours. In Mimi, it came across as sorry, I'm delving into your personal issues. If you are not comfortable talking about them, please let me know. And I'm not going to be going into details, obviously, for a number of reasons. This is a public platform. I don't want, to involve people who are not supposed to be involved in this conversation. I know. But in my case, but at the end of the day, if you speak to me against my convictions, there is a problem. The issue wasn't solving my problems. The issue was trying to hear what I have to say. And I think there was an element of bullying here and there. And especially the emissaries that would come to us. I had always been the favorite one. But for you, you will always be one of the powerful men in JRM. You were close to the power, and you literally had the power in your hands. And what I would say is, at the time, technically what you say is it goes, even whether confirmed or not confirmed imposture, especially considering there's a lot of allegations that then came. I think the past issues of finances with people borrowing and all the things that then these were allegations because I don't have proof to that. And then Mimi and this one because the question you were asking, Inina was a different case altogether because they were trivial, I would guess, but they were important because they spoke to the gospel. The issue was me questioning certain stances of the gospel, which the honest truth is some of the issues, but they would never come in the public to confess or to accept, which was okay with me. That's why I kept talking, because I got the answers I wanted and I got the action that I wanted. All right, let me answer you. Mukabvunza zviri personal zvandisingade kuanza ndinokuudzai musambotya kundibvunza zviri personal. All right, thank you for that. I have nothing to hide. Upenyu hwangu huri public. All right, there's no way I can run away from the public because asichatoita. Yes, so handifani kuti ndivige anything kana ndichibatsirika ndobatsirika. So ndinoti handinombogara neni pasi. Okay. For number one reason yekuti tsamba yakutanga yakauya nekuda kwamakuwa. Vakanzwa makuwa somewhere. Those are not all my details. Okay. Vakanzwa makuwa vakanzwa somewhere. Havana kuya kwandiri vachibvunza tanzwa makuwa akati zviri kuvireva zviri kufamba sei. Somewhere could be within the immediate sphere or someone who was outside. No, within. Okay. So vakanzwa makuwa yayo then vakanyorwa tsamba iyoyo kutanga. Asi chakanyoresa tsamba kweso chandoziva inini ndinotanga pakutanga bosi nandikanganwa. Brilliant. I have my text at my fingertips. Akaita tsaona yekutanga. Yes. Iyo takaenda zvakanaka zvakanaka yekumashingwe. Yes. Yes, takaenda zvakanaka. Ini like I told you, ndinanga ndiri head weprotocol ye-security. I had to investigate how the accident happened because nyaya inofanira kuenda kucourt. Masamoni acho ndina receive. So I investigate before police ndakatoshandisa private investigation yangu. Find out mafacts angu. Ndikaona andingade kurivhila for now. Then iyoyo yakafamba zvakanaka yakapfuura tikaenda kwatakaenda kunze kwenyika tichirapisana tikadzoka zvakanaka naka. Then yechikuru yakaitika musi wa20 July 2020. No. Before iyoyo pane yakaitika kuNamibia. Namibia, yes. Yes. Yakaitika kuNamibia yakauraya maini wangu Beatrice. Neyakauraya mai exactly. That's going to allow saying yakauraya ndaida kuti yakauraya sister Melba. All right.
yakauraya sister Melba. That tsauna iyoyo ndakaenda ndini ku Namibia ndasainwa na apostle kuti ndiende ku Namibia kundoita ma repatriation procedures. Yes. Ini ndozvizisa. Yes. So I went there ndikakumbira family yekwa Melba kuti vandipe munhu ane surname yakafana naye kuti ndiende. Zvese izvi at the ministerial level tichowirira. Yes. Oh, I went to Namibia. Pakazoita issue between JRM neku chechi paimboenda Melba. So paita issue papo pakaita ma emotions among the ministers. Apostle wakafona kuti ku Namibia ndani pasa mafukidze ndinamva ngere mafoni. Mafona vachiti mari yakanga yabhadharwa nevatendi vachibhadhara kuti tirapise hama dzadza kuwara nekutakura mabhodhi. Mari inofanira kuenda kuna Melba ngaichiregwa kuenda iko. Ngatisiye ibhodhi ya Melba ikoko hama dzazomtora vega. Mirai, muri kureva here because I was also actively involved in that particular situation. And I remember tsauna yaitika there was an emergency service yakadedzwa ku 88 where we turned up in our numbers and people contributed. Muri kureva here mari yakabuda imomo kana kuti there was a separate fund which was there. 88 I think you saw kuti there were emotions. Yeah. Kana musina kuzviona mama kaputirwa panguva iyoyo. Na ini ndanga ndakavhurika munhu washe mukada kutodaro ndinotanga kurasika pana. Alright, ndinenge ndipurire mberi. So ndakati inini ndakafonewa na maunzi achiti ndo instruction iripo ndikafonewa na Pastor Baloyi ndikava tena back ndikati azvigone zvamukutaura andigone we are a family makadzisa last week andigone kusiya board ya Melba kuno ini ndakatenda kuhama dzacho ndinowa useless uye ndinowa munhu anonyepa andigone kuzoparidza ndikanzwikwa kuti ndakaenda kuhama dzacho ndikakumbira mwana wawo akandipa mwana wawo ndozosiya board yacho kuno kuti hama dzingadzitere ini ndatomboita procedure yese I become a fool to myself plus ndatobatanidza mabhodhi aya ari 2 pamapapers repatriation sasa singachaita kuti ndakusiya another board sasa singaite so I try to explain over the phone ndatonapasa mafukidze namafoni apa mari minayo here kana kuti maimirira mari kuti ibve kuHarare mari yanga yatotumirwa yemabhodhi waya kuti bhadhare mabhodhi I think it was $900 yaidiwa ndantori nayo ndatoenda kukupala kwacho ndikanombhadhara $900 ndo yaidiwa zvimwe zvese apa ndizvo mari ndakazabhadhara but iye kuzobhadhara free now yanga iri $900 ndo yakati muri kuziva here mari kuti yakabuda yaiva mari yese handizivi indaingotumirwa mari as per request yezvaidiwa kuna Namibia. Yes. Okay. So anyway, I'm actually so paid $900 maybe other small amounts which may that actually opens another can of worms, yeah? And right. Ndabhadhara ndakatonzi nini bhodhi yo ngaisara ikoko ndikaita nharo ndikauya nemabhodhi awo ari 2 ya Beatrice ndikaisiya kuBulawayo ya Melba ndikapfuurira naye kuHarare ndikandoita handover ndakaenda kubheriwa kwacho inini chechi haina kuenda ndakaenda kubheriwa ndikatogamuchirwa zvakanaka because I did something changa chatovhiringidza vanhu so mari iyo ndakaitoinzi iri kudiwa yebhodhi iyoyo yaMelba kuti muirifande taura ine mumwe wacho arifande mari iyo Melba anga asiri mutendi weJRM anga ari mutendi ndo pakatanga bond of foundation ipapo. Alright. Ndo pazakatangira bonzi ipapo kama wedu wakatanga kuwasawa. Ndo pazakatanga takazopinda mna 2020 tichasenge taumbowirirana nemhaka yakuti inini moyo wangu conscience zangu zvakachena. Yes. Ndakiseva Mwari ndisina mbairo wandaitsvaka. Imimi, let me take you back a little bit to this Namibia debacle. Imimi, what is your opinion on the effect yekuti makange muchinzi mimi CI board ndo vamaita nharo vamaita kura ende vamashandisa mari yamamsingafane kushandisa. I would assume kuti 900 ngere 2 mabodi here kana kuti 900 ngere 1 board. Yamakazenge muchifanira kufana. Yanga iri balance yanga yasara for those 2 bodies. All right. Saka afu yacho ndenda inzi ndichirega kibhadhara. Chirega yobhadhara mudzoke nayo kunoko. Exactly. Inini nokuzwisisa kuti mari visa tichiti mari yekuita repatriation. Exactly. Inini ndoshandisa kubhadhara mari yemadomasi ichinde madomasi kandipa mari yechidola mari yemadomasi. I buy tomatoes. Yes. Ukandipa mari yechema inoenda kuchema. Right. In that regard, imimi mapuwa mari mabhadhara maita zvamaita. We also understand kuti pana vanhu vakanga vakuwara vari ikoko. Vanisingadi kudomana mazita because havana kutitendera ndikutaura nezvavo. Vanhu ivavo mune here rumwe rubatsiro rwamakavapa kuti vagone kubatsirika because I understand kuti motikari yakaita tsaona yakanga ine vanhu vakati kuti ini ndakazoenda nevamwe vatakaenda navo naBaba Jeremiah kunotora vanhu ivavo kuNamibia tikauya tichidriva tichichinjana ndine zvakawanda zvandakanzwa zvandakadzidza nezvakawanda zvandakaona in that incident it is irrelevant kuti ndizvitaure panguva dzinedzi. I think tasvika ikoko because manga muchitraya kutsanangura kuti problem yenyu netsamba dzakanyorwa pamusoro penyu yakabva kupi. Saka I don't want to kana iri nyaya tichataura probably in another forum mumwe musi. Saka imimi mari dzakanga hama dzakanga dziri kwedzi mune here imwe mari yamakanga manzi muwasire imimi yamusina kuzowasira? Ini ndanga ndisingaite zveve kuchipatara direct kuchipatara kwanga kuina remember kwakuina mvangeri mafolo ndivachandiregera ntaura saravo but
is a brother, I will mention it. So na Pastor Mafugidze akauya inini iwo baba vakasara ndo vakasara nevanga vakakuwara ngwa kuchipatara inini basa rangu naita repatriation. All right. Ndo ngari mission yangu mari dzanai request imari dzaibhadhara kuma death certificate mari dzaibhadhara dzakaenda ku transport bona fakaenda ku transport ministry of transport yacho ne compensation yacho kuti vai vofana ku compensate ino traffic accident funding saka ama basa meno dzabva yati dzakazofambira ere boza izokiwa ama yacho chaiyo banje kufambira mari idzo. Yes. So boza ndaita izo boza body au repatriate usina kupedza mapepa SAY ndakwa ine njumba mapepa ndo basa rangu radaita iro. Alright, saka uko amnambobvira mava involved. Anyway, fast forward manga makutsanangura kuti another incident yakaita kuti mukonani. Good. Then ndo baba kwara vaita accident 20 July 2020. 13 July I mean 2020. We kuno on target. Zvakafamba zvakanaka. Zvikaende pa hospital kwatakavati ngavaende private vachirapa vakatazonogara kuchitungwiza kwemwe hama kwemwe bishop. Tazonogara kumba ikoko vachimbo vachiwana ma-check up awari kumba kwa bishop. Manga head of protocol here papa. Exactly. But ndakanda kuona kuti pane mumwe anga kuda kuita take over. Of which ndakazvitendera inini ndanga busy ndaiti ndo oversight ndichiona because inini ndanga need kuvapo kuti ndizive security even ndisipo ndazviziva. So imimi makanga maita busy nei amusi maifanira kufamba nemukuru here nguva dzese because head of security maita head of security sei imimi mchishayikwa dzimwe nguva ko mukuru akabatwa emusipo mchitsvaga mari. Mukuru weSecurity muZimbabwe ndisi DF ani dekwa aripo pamberi papresident kuti anzi ari pabasa. All right. Ye mukuru weSecurity but ani dekunga aripo. All right. Yanongo deploy. All right. Yes. So no mafundaitika yemswa 13 July. Yes. Takazoenda tikaronga kuti vaende South Africa tiona kuti tine suspicion yekuti muno mamusi safe. Not starting ma facts, starting with suspicion. Basing on hearsays. Which was good or both in power South Africa ndo kwine a good medical facility. Kusingadhure than kuno kwatati. So wakaenda ikoko ndikazvatera ndinowaona na Elder Sangaro. Pandakaona ikoko tiri kumba kwa maposa ku Midland. Ndo pandakaona manje kuti the game is changed. Okay. Erengwa kaenda ikoko. Achinowaona. So ndine dzimwe hama dzikoko dzakazogara nepasi chinzi pastor mwenye pakuda apostle asima kavavenga. Okay. Ukazabva nekupi zikanza zvatiri kunzwa pashoka tiri kunzwa ana kumira zvakanaka. Okay. Ndobva dzatanga ndikata andizvizive. Inini andingauye ndatoya kunoku ndasiya basa rangu ndichiuya kunoku kuti ndione hama yangu. Saka ndogonza ndakavavenga makore ese ndifamba nawo nezvimwe zvibhakera zvataivhika shuwa ndogovavenga. Asi ndikangokuti I must not take it bad. Mukati ndikati moti ndozovavenga nhasi. So ndakazvita raerengera kabuda pakutaurwa kwazo kuti ndiye akanga asvitsa nyaya yacho which I do not know kuti akaisvitsa how uye anga ine nyaya iyi asi nyaya iyoyo takazoitira meeting sema ministers aposto vakabvunza vakataura kuti handiti makuwa nyaya iripo makataura zvokuti nezvokuti zvepersonal life yavo wachinanga imimi kuti makataura muchiudza basa here. Okay. Ndobva ndataura meeting kuti handina munhu akataura naye taura nyaya iyoyo wari kunyepa ndataura nawo munhu akandiseva in that meeting ndimuvhangeri maforo. Okay. Wakati no pastor ere nyaya yemukutaura pastor Marange wanga wasipo takaitaura tiri vatatu inini na pastor Baloi nemi pastor Marange wanga wasipo. Nyaya yemukutaura makatoinzwa nesi. Aposto wanga warimo ndikati mazvinzwa aka mama ndi accuse. Pastor Erengwe wakati ano saka I think ndakakanganisa kunzwa. Aposto wakabva wabuda meeting iyoyo vachitipedzera naye. Ndikatongopedzerana sei muri matanga nyaya. Saka the giggling girl anga ataura nyaya isipo here kana kuti the giggling girl akacreate nyaya kana kuti akaita sei. Akanzwa nyaya kwa akanzwa nevamwe vake. Akaisa kuni bosi aida kuti inini ndive kure. Iyo oenda padhuze kana kuti what do you think was obvious because angin pamwe ndandito obstacle pama ambitions. You never know ana missions awo. So indikangoti no zvinane ku keep a distance than kuapa dhuzeka uchiona kuti zvinhu zvadi zvasiyana. So and also healthy kuti usadzimanikidze bosi kudiwa. Yes. It's a middle principle. So ndakati no inini I should fight for any position in my life and I've fight for position when you crash svika ndipedze college ndiwe zvandiri and I've fight for any position position dzaiuya dzimwe ndichiramba dzimwe ndichigamuchira ndikaona kuti pane makwikwi ndaigona kuramba. So ndakangosiyana nazvo ndikati no it's okay ikandisiye zvakadaro meeting yakapfuura pandakanga ndikuita something kuti okay saka pane nhuma dzakafamba but ndokunzwisa kwandaita murume kufamba kwandakaita naye kubva 2015 akanzwa nyaya kunyange ikazonzi ndeye nhema maari hazvibudi. All right. What word would you use to describe him in such a context? Akanzwa nhema dzikaprovwa nzi nhema asi iwewe kana anga atokuvenga kudhara or kana anga ato kuti utori enemy you remain like that even zvabuda pachena kuti inhema. All right.
amene kuti munoshanza kuti kuti kuchirungu ndimakadzidza Like tinzwa ma viewers kuti vanotikupa zvire kuti chii ndo vamwe vakadzidza ivava. So tell me Pastor Marange, now that ndimi murimo with other ministers the Gilgil girl has been exposed, what went down in that meeting? Apana kwakaenderera mberi yachaenderera mberi kuti takangokula kuti erengwa anyepa maforo ndiye akandiseva pa ndima dzaerenga tikati meeting ichenda kupi iyi yatopera. And there was no action yakatorwa against the Gilgil girl. Azvina kuti apana action yakatorwa bozo katoramba vari vese South Africa. All right. Which means after that what happened? And this tokastora kuti vavega ikoko tokazokukura chitichi, but inini chandinoziva kuti meeting imomo takaprova chinhu hani kuti sister Sibongile vainyepa. And the PGB is away and the EV is away. They are very much away. All right. Kana vaine integrity kana vakatumwa naMwari zvemachokwadi, they cannot deny this. All right. So it's unfortunate we cannot bring them on this live because I think I don't know, maybe by adventure if they so accept to come on this one of these days we'll bring them on. Maybe we'll give them the right of reply. But in any case, Saka, this became the second incident. Yes, and it became the second incident. Asi akaita maunzu because mukufamba vakazonyorwa tsamba yavakanyora matoza acho tingarebesa nyaya yechi2 ikanyorwa yechi2 yakanyorwa after ndataura ndakarecorda a 14-minute audio yanga iri 14 minutes 3 seconds to be precise. Audio taura na Pastor Gerald ichima yaudza ndichiti makanyora tsamba muchindimisa amusi kutaura neni muchindiudza kuti what went wrong togadzirisa sei ndibatsireika mangonyarara. Saka ndobatsirika hawo kana makanyarara musingataure neni yeti makanyora tsamba muchindofana kutendeuka. Ndofana kutendeuka pachi uye ndobatsirika hawo muchaziva sei kuti ndatendeuka. It has been 2 years now makanyarara, but that was in 2022. I was in South Africa by that time. Makamira case yangu ya South Africa ikoko yakaita kuti wenda nukuya kuno because malo yangu ainitimira tiite nyaya iyi ndiri kave mari yangu. So ndarecorda. Was it sorry to digress, nyaya might bring up, was it in relation to JRM or any happenings of JRM? No, it's personal business. It was personal business. No, it's okay, go on. Ngori nevamwe vana vandakaita partner navo kuJRM. All right. Mari yacho ndiye ndakasungiwa South Africa, nasi iripo South Africa ukotu. All right. But you asata matito zakawanda asina mangonzwa nyaya yacho mamirira yakaita. It's all right. I'm not interested in that one. I'm interested in knowing exactly. How so, you guys fell out. Ndo ndarecord ndo ndabvunza ndikiti ko vangeri bare varipi. I think Pastor I think if I try challenge the network, hopefully it doesn't have drop. I hope so. Pastor, I think my freezer, if you can hear me, he's gone. He's gone, unfortunately. Let me try to add him back. Let's be patient. Let's try to add him back. Say my love, my likes, share link so that people can come and my likes. I'm trying to add Pastor Marange back. Hopefully it doesn't give us a problem. Hopefully he comes back. Say my love, my likes. Say my love, my likes. Tichinzwa na udzi kuitika muzikira gira David kana kuti mbako Adulam. Say my love, my likes, share, mshita. Pastor Marange, if you can hear me, I've sent you an invitation. Please come back and join us. Just try to, yes, I'll approve. They can be edited. I'm trying to approve again, Pastor. You can add them to your broadcast while user is connecting. I don't know which can network again. Keep sending me a request, Pastor Marange. I'll try to keep adding you. Network again, I mean, hopefully, tendera kutimuzoke. Yes, thank you for the love. Thank you for the likes. Thank you for the love. Thank you for the likes. Yes, keep them coming. I love them. Keep them coming. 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 Yes, irikuti edging, Pastor Marange. Let me see. Irikuti edging. Let me drop. Try to add again. Right, irikuti edging. I don't know if I will win. Right, brilliant. Thank you very much, Pastor Marange is back. I think network yenya Modona. Right, you were talking. Please continue, sir. Yes. So, tanda papi. All right. Ndoba ndataura pa audio 14 minutes 3 seconds. Ndichitaura ndichiti ko pare ari kupi. Ko listen ari kupi. Yes. So, ndoba ndatumira baloni. Gerald. Then he akandi respond akati no, achazoita come back to me. Then when he came back to me, it was a meeting. Meeting yacho yanga ina ATF, yanga ina Gerald, yanga ina Sibongile, yanga ina Bengai. So meeting yoyo, the only thing chakaita meeting kutukwa kwangu inini nichinza mutu uzire kuti tofana kuita sei, tofana taura
sei amutudzi rezvozvo ndo zvanzi bare wamuri kuda na listen wamuri kuda kuti vaparidze tanga yako chechi wewe Who has said that? I understand kuti mimi makanga mshtaura pa audio na Pastor Baloyi na PGB. Vakazeta meeting after that. Ye Microsoft Teams. All right. But Teams ndo pamakanga makuzwa kuti kana mchida kuti vaparidze baba vhura yako chechi. Vhura yako ndikati ko iyi andibori yakavhurwa nani. Kana iri muri makaivhura. Then muchindidzidzisa kuti inovhurwa sei chechi. Kana iri ya Kristo mungandipa here advice yekuvhura chechi. Ndobva vanditi ano kana wataura wafa wakaparidza as long ndiri mupenyu mujera yamafa wakaparidza. When was that? Because I understand these people have been redrafted into the system. What could that be? 2022. 2022 ndo pakabhedwa kunza vafe bare aparidze listen aparidze. Exactly. Are you aware that listen is back? Bare is back. Very much aware. What is the move? Ndakatoudza kuti muchadzoswa ende muchautumirwa someone modzoke ende muchabvuma because mechifunga kuti mapinda. Okay. Vakatodzokera. All right. Then after that meeting. Then after that meeting ndakazoona pakutaurwa vachinzi ngatinamatire Pastor Marange. Pastor Marange, you owe me because inini ndakatobatira mtsanyo pamazuva iwayo tichikunamatira kunyange tanga tisina I remember takangonzi tikunamatira tisina zvataisiya. Makanzi munamatira kuti vanoona matira chi because I think ndakafa nenzara singaiti mazuva ayo. Makanzi munamatira iri January 2023 pamakanzwa. Oi, in January 2023 zviya. Saka ndaidzwa pa live. Ini ndakanga mazuva ano ndakutorwa nemangite. Makanzi mutinamatire mukanamata mukanza macontribution emari. Mimi right good if mamira makadaro nyaya ndangada kuzobata hangu pamberi kuti mimi takaita konde vanhu vakaita konde inini personally andinamboita konde yoyo nekuda kwezvikonzero zvangu because apparently I wasn't actively involved at the time but I think someone I'm connected to did a contribution muchinzi mimi toda kuti tikubatsire kubhadhara zvikwereti zvavanhu mama makavhara because maybe people impostor was on record yekuti imi muri chivharo mune vanhu makavhara be that as it may inini I'm not here to discuss that mari iyo yakasvika here yes or no handisi kuda kuti mutaure zvakawanda mari makaipuwa here yatakaita contribution. Hanzi mimi tikufana kupa mari vanhu vanoklema mari dzavo kumukuru anyway saka no andizoziya hangu pamwe zvakafamba zvakanaka mari pane yandakapiwa na Pastor Baloyi vandifonera pana pa 15 vakandipa $232 vachiti hanzi ndanzi ndikupei mari ena ndikupei mubatsirike muchengete vana avana ndagara ndiyangochengeta vana vangu imimi mainzi hamusi kuchengeta vana imwe nyaya dzacho vana vangu ngoma ino ndine mwana akura kai in fact ndine vana vakuru vanozvitaurira vari paFacebook vanogona kuzvitaurira kuti baba vavo vanovachengeta yakati havachengeti indorima ngoma iyi ndinomhanya ndakadzingirwa vanhu kujaira imwe ndaita business navo totenda Mwari nazvo asi ndine mamwe customer akauya so ndinomhanya ndinogona kushupika here and there asi ndinomhanya kuti ndichengete vana ndingashayiwa takudigresa sorry kuti ndikukate takudigresa ngatidzokere panyaya yedu yamamtitsanangura kuti nyaya dzekuti mukonani dzakabva kupi what was next after those meetings paita fallout and you've asked anabare kuti varepe and then you were told they will never preach in my church imimi kana ndati vaparidze tanga yenyu so evidently yanga yakatangwa naivo vachida kuti ivo vanhu vavanoda kuti vazoparidza which brings me to a question that I want you to briefly answer before you continue kuti we understand kuti people were chosen in leadership isusu we understood kuti mwemutsvene ndiye aiapoenda vanhu achinongedzera vanhu ava kuti uyu anoita there are people who were stewards who were drafted into positions. We have bishops, deacons, party stewards, and other people who were drafted in leadership. We also have people who were drafted into the ministerial positions. You were involved. I think you're part and parcel of the appointments of the people. What I can assure you is, I know kuti kune mamma positions. Angakafanana nesu takaappointiwa kuti tita na ainzaniko mfeso yawo yaMbhayibheri. And I did Epaphroditus, because it was just a cunning move. And if not pampa na Mwari zvapo, but ingo to Yesu wacho tanga tingori ita izvidao because munhu waMwari atinenge tichiitira at that particular point it made sense to us. But mimi ndoda kuti mundipe in a few words kuti what criteria did you use? Why am I asking this question? It's because recently I understand kuti the board of stewards and everyone who was in that board it was dissolved. In actual fact they were fired, all of them, including Maduku. Though Maduku, we know that he's still performing the same tasks he used to perform. And he still maintained his benefits. So what I want you to tell us and our viewers is, what was the criteria in these people? Okay. I wasn't much involved in the appointment of the governances, except for here and there. For example, appointment
former Deacon Marwiro, I mean Deacon Marimo, appointment who is this Deacon? Deacon just few. No, I wakati ndokutanga vese vaiappointwa ndo vaitongoappointa hapana consultation kana vozi vaitongotenda kuti mayamchene ndo avarayira kudaro sezva vaitaura. All right. So in that regard, what is your take? What is your take on the dissolution of the board of stewards? Good. Right to that mayamchene ati chaappointe ningi nani. Asi isusu ministers vese Gerald anozviziva, vengai anozviziva zvanotaura, especially vengai Gerald Leni. Because pane mapakapinda mumadikoni ataitota ningaitwa dikoni ningi asinga pozi mtaririka tinode kunzwisisa shoko raMwari ane maatu yes saka taipota no well pamwe isusu hazvina kuzarirwa kwatiri hatigoni kuzvipikisa sekuuya kwaakaita ndaitwa maapostoli naShe isu hatina kuti taingota ndizvozvo ngatingonzwa ira ataparidza tonga rakuparidza riri in a line zveofisi yekuti maapostoli vachi tanga tisina much interest nazvo tatingori much concerned about the purity evangelium so pakuendwa kwevanhu ava tanga tisina contribution yaichinja anything taingokuudzwa kunzi ava ndo vatakuapoinda kuita elder kuita akumita bishop uyu. Of course at one instant Pastor Balewa vakatombobvunzwa kunzi what your take, vakati handinga anoita then ndo patakati nini ini ndiri very analytical, I'm very sorry ndo tiri kubvunzwa kuti anoita here isitamboudzwa futi just a few minutes ago kunzi muyamchene ati tigadze apa taakubvunzwa futi opinion yedu zvataurwa namuyamchene futi so zvinhu zvanaizvo kana kazhinji when you are involved haukurumidze kurabhisha zvinhu kana kuita come open unongochifunga kuti pamwe ndiwe uri kudini uri kumhanya kupfuura shadow yako so you take it easy ukapuwa mukana naShe unogona kuzoti waona naye kuti nai mukuru wangu apa hatina kubuda here mugwara because zvinhu zvakupesana neculture yemuchechi yaKristu but pamwe zvaigadzirika votova zvatogadziriswa pamwe pacho wona hazvina kuzogadziriswa like pakabva anaunzwa achinzi Nelson afana ndi teacher mushumiri manje tichamugadza tozoona ari kutadza nei kugadza unonzi no tichazotanga maleseni naye first tozomugadza tongoti no fair and fine pamwe ndo zviripo isa tinomboitwa maleseni iwayo takangogadzwa because muyamchene anga atigadzwa kuyada lesson maybe ndo zvapo. So kudzingwa kwevanhu ava vese to come into your question number one kana wakakwana uchida Mwari kana muyamchene uchimunzwa kana uchiti uri convicted mauri wakatendeutswa namuyamchene hauna kutendeutswa nezvawakafarira kana wakatendeutswa zvemachokwadi mumwe mako makabayiwa kuti iri vhangeri chokwadi ganitende kwairi ukaona mashura achiitika akadai yekuti munhu akambogadzwa namuyamchene unzi ngaadzingwe pabasa simply because havasi kudefenda munhu because kwete vhangeri havasi kudefenda munhu, they are not being loyal, havasi vari weak. What weak in what sense? Are you giving them basa racho kuti vaite? Because basically he controls all departments. And everything. He decides kuti dora iri nenda kupi tudora sinenda kupi. Those people are kufanira zvimandomu ndingori zvidhori marobots. Vana decision yavanoita, they are just robots there. Pakaita one anoita decision isina kutaurwa naye munhu iyeye anotofaiwa inotonzi corruption. All right. Saka kureva kuti saka muri kureva here kuti everyone else who was appointed by Holy Spirit their term yaka expire. How relevant is this to the scriptural position in accordance to the early church? Because there is a time when we said we follow a template from the early church. Tine record yemadikoni akazodzingwa basa akoniwa kuti kudefenda munhu because majority evanhu vari kudzingwa vakadzingwa chechi church sheet rawo ndikariona I can only laugh. Because I feel these are frivolous charges. These are people who have dared to stand against Apostle Chiwenga. These are people who have dared to ask questions. These are people who have dared to go in places where no one gets to. Yes. In JRIM, gone are the days, 2019 going back, where you were allowed to ask questions where you do not understand. Yes. The current atmosphere, if you ask a question, it is saying it contrary to what is being preached. In not understanding, in confusion, you are labeled an enemy. That is alien to the gospel and the doctrine of Jesus Christ. Yes. Yes. It's a genuine question from a genuine person. If you block that person from asking, wangofanana ne political leader we Africa. Yes. Not to is final ndiri kubvunza because ane gani nenjema. So kudzingwa kwakaita matariri ava havasi vese vakadzingwa asi vanga vakawanda vaifana kudzingwa, so zvasingaite kuti padzingwe vanhu 10 posara vamwe. The
just to interrupt you there is a theory yekuti majority of these deacons they already left. Some bishops had already left in protest. Some people had left in protest. Saka theory iri kunzi vanhu vakazoona kuti tasara tisisina vanhu vatasara kuti tichitaura kuti ningi takamudzinga basa, people will start asking questions kuti ko ningi adzingwa basa akaitawo chii. Saka kuti tiwane justification yekuti timuti akaita chii timunyorere charge sheet tisaiwane. The best way was to dissolve the whole thing. Tobva tati isusu politburo yadissolvewa taakutanga kuita politburo nyowani, which is something that I described it as zanification of JRM yesterday, where we see new faces. As long as uchiimba kuti mkuru chigaba cheuchi, you get in position, you get in power. Good. Is it the same case that we are witnessing in JRM? How much do you agree with that theory? Oh yeah, I agree with you maybe 100%. Look, Nkoma ino. Zvazvinoreva andina vakadzimba vese. Muri wiki amusi kubata zvombo. Okay. Zvombo izvo vakabata ndezvekurwisa ani. Bosi vakanyeba vakati kupa hondo naSatani. Hondo yavo iri pasocial media. Now, zvakureva izvo kuti vachagadzwa next. Basa ravo rare kuva loyal to a man. Yes. Kureva kuti vari kuda kugadza marobots. That is why mushona pasocial media kuna vari kukambeina izvi kuti zvichida vachagadzwawo. Vanongoti post yega vanomhanya upikisa vodii vachidii kutraya kukambeina kuti zvichida vanoonekwa. Saka vanhu ivavo manje anenge ari marobots havasisiri vatariri manje vekereke yaMwari. Pauro anonyorera kereke paMiletus kuti fudzai kereke yaMwari yakatenga neropa rake, mapere achauya pakati penyu anoswara. Vanhu ainyoreraka haasi mapastors, vaiva vatariri. Bosi vatariri basa ravo pakereke kutofudza makwai. Vanofana kunge vaine sound doctrine who are apt to teach. Vanobata dzimba dzavo zvakanaka. A man of one wife asingakariri waini zhinji anoona who is apt to teach, anogona kudzidzisa vanhu. So ndo vatariri vavo. Saka mutariri iye azere namweya mutsvene anodzidzisa anogona kudzidzisa vanhu odzi adzingwa basa. Nhasi tomboti zviriko bhozi kana kuti early church tinogona kuzvishaya bhozi zvimwe hazvina kunyorwa, but tinoda kutarisa doctrine raKristu kuti rinombofamba sei. Apuwa mweya mutsvene achinzi mutariri achita basa achifudza onzi mafaiwa bhozi muri weak hamuna kundidefend. Bhozi vanofana kunzi vadefende munhu. Bhozi munhu ashifta. Yes, munhu ashifta from the past 10 years. Dzari kutanga achiparidza kuti ndaakusiya zvechechi taakuita zvekingdom. Yet you can't separate the two. Because the church itself, the gospel is the gospel of the kingdom. Because pese pataiparidza vangeri taiparidza inga iri ushe hwaMwari. Haigone kunzi takumbosiya iyoyo takuita imwe kingdom. It's another occultic kingdom, not the kingdom of God. And I have to say this. Just to pick your brain on the point that you are saying. Kubva kusiya zvechechi muchienda kingdom tichitedzera Pauro. Murukuti here mimi in the context of what they are now calling kingdom and purification and sanctification, ndizvo zviri kutaurwa nekupanzirwa mazuva ano. Is that relevant? How relevant is that? Ndoda kuti mungotaura in a few lines and then togodzokera kunyaya yedu ndasiya ndaisa chimuti pakuti how did we get here. Saka ndoda kuti tizonzwa muzondi windira up mazwi mashoma at that point so that ndinoenda nemi pa next pandoda kusvika nemi. Okay. Pauro anonyorera Timothy achiti zvino vamwe vakati vachida mari vakazvibaya neshungu zhinji vakaenda mukuparadza. Mari inobva anyora futi Pauro achiti man is the root of all evil things. Mashoko iwayo tinatora lightly because tinenge tichingofunga kuti tiri immune kuzvinhu izvozvo. Yeah. Mashoko ekuti man is the root of all evil things, they are a strong word. The love of money, yeah. Yes, the love of money. Yeah. Mas strong words. Ekuti unogona kungoenda kana wamudichi uchifunga kuti wanga uri right. Mari ine ma temptations akawandisa. So ndakuramba ndichikuwanzira imvunzo just kachonda nyaya yemari you brought up nyaya yemari and to me it sounds as if to you it's like a revelation zvinhu zvamakatozoziya recently. Imimi makazviziya rini zvinhu ndikukunzwa zvakanaka. Right. Ndikuti ninika ndanga ndakubatai muromo ndauti muzokondinya ndauti mabata point. To some people who are listening to us right now, they will say, you know what, you guys are just coming here because of sour grapes. Makutanga kutaura mutama live muchidisa apo Chiwenga, why because of sour grapes. But in actual fact imimi makatanga kuzviziva rini kuti ndopatava. Muri kundinzwa here? Can you hear me? Hello? Yes. Koma ino? Ndikukunzwa 100%. Good. Is this not a case of sour grapes? I mean, kuti manzwa nezvananda try kutsanangura mashuro. Mimi makazviziya rini kuti muchinda uyu wakarasika? When did you start realizing kuti the love of money is crept in this man? Is it not an issue of sour grapes? Why are we talking about this now? You know why? That is why my ona ndichinyarara nyaya idzodzi. It's because of those comments. Mashoko akachenjera anonzika kana pakadzikama. Right. Mukoma ino let me take you back to 20. Network yenyu yasheka. Muri kundinzwa here? Network yanga amene zvairi. No, it's okay. Ndakukunzwa God. Go ahead.
All right, whilst we wait for Pastor Marange's network to recover, I will take time to acknowledge a few of people here. Zvedu, yes, Mkoma Zvedu, Murisei, Mkoma Po, Chagonda, Tafadzwa Chaburuka, James Rusike, Ishmael Mponda, I believe much. Sheila, is it Sheila or Sheila Makina? Sheila Makina, I guess. Leman Leo Majoni, Ishmael, yes. And others who are here, we want to acknowledge your presence. I think I'm going to add Pastor Marange just for us to wind up. We are hoping by 11 o'clock we wind up. Titela Iza, how are you, Senyama? Network yawo inenge kunetsa, but let me try to add him again. Tione kuti vanodzoka here. Pastor Marange, if you can hear me, send a request. Okay, I got your request. Right, I'm trying to add you back. Let me see if he's gonna come back. So why is Pastor Marange vachitry kudzoka? Brilliant. It looks like he's back. Hello, Pastor. Yes. All right. Yes. All right. Mamshiti, I see case masawa great saying that with Pastor Marange was involved. Pastor Marange, Mimi, you were in the top circle. Mamuri inner circle, Mimi. Muchi, right. And, I want you to comment. Yesterday when somebody asked me, kuti wewe makatanga kuzona rini kuti zoni zvinhu zvashata. I responded to making reference to the first project. Do you know what happened about the first car project we did in Jerem? All right. Mibvunzo iyo inofana kubvunzwa, munofana kuifarira. Brethren imbai ndo makadi. Right. Mibvunzo iyo yoga inofana kuti ibvunzwe mukoma ino. Kuti why mama kanyarara pesa rega ndikudzei zvaitika mukabvunza Gerald mukabvunza Vengai mukabvunza Vesa maministers esa kanza amufaniri kutombowanikwa kune zvemari declaration iyo ndoiziva yakaitwa ndiripo because I was in finance. Yes, nzeve dzenyu nemaziso enyu ngazatomboona anything kuzvemari yashanda sei yadii is none of your business. So ataigona kuzviona pataitoonaka taitounzwa akachepa vachikomplaina kuti muposto varongotora mari achidai valoya akamboda kuipindira nyaya iyoyo akashaudzwa tiri kuningiri kumebho kumabro akanzi nyaya yose yana nayo makatanga rini kuita zvemari. So forgive me pazvinhu zvakadaro kuti isusu tanga tiri weak because we could not stand up tichiita basa redu semaministers, and I really apologize kuvanhu vese vakakanganiswa nekuda kwazvo. Then it's not a case of masawa grape handina bitterness mukoma ino. I think makandiziva nguva yakareba chisingaitike muupenyu hwangu ibitterness kana kundiona ndakatsamwa hazvimo mandiri nohwa ndakasimba ndisina mari ngofunga ndikuita mari. That's who I am. Ndakatrainwa life the hardest upenyu saka handina chimwe chinhu izvezvi chinondipa bitterness, not even one. Handina ndotombodawo kuita bitterness sevamwe ndinzwa kuti inofamba sei zvinoramba mwoyo wangu ameno zvaunoita unokurumidza kuregerera nekubuditsa zvinhu and handisini ndozvonga zvinongoitwa naMwari. Handina bitterness, not at all. Ndaida kutonyarara nyaya idzi but makwai mazhinji ari kuremadzwa mamwe akatofa nenyaya idzo nekunyarara kwangu ikoku ndichiti ndiri kuita brothers keeper yeti ndichitouraya vazhinji and I'm really sorry. Pandakamuona achibuda pativi paningiri paYouTube achitituka achiflasha picture yangu achipopota achipa maaccusation ese wayo ndakatoshamisika nawo andinoda kumupindura ndakamboda kumupindura but ndakazowa naadvice yevamwe vakati inga makanyarara makoresa achingonyarara then I ndobva ndangonyarara ndikati akubayira zani ndewako ndobva ndangonyarara. But now comment on how you carried yourself in the face or in the wake of a myriad of attacks was silence, which is one thing that I liked about the whole thing. I know it was a difficult time for you, but being publicly humiliated like that was not called for. And it's emotional intelligence. You know what, these are sensitive issues. These are issues that people have to live with afterwards. And saying things on public platforms, it's a footprint that we will never get rid of. And also trying understanding good after that hour is then what? Because people will still have to live lives. You still have kids, we still have family, you still have an ambuya, you still have this. He just runs his mouth like that and with no regard whatsoever. He lets that emotional intelligence, you know what, this should be said. This can't be said. Like you said earlier on in the meeting, Kuti. One thing he has a thing, he runs with it. My practical example is that information, that issue was publicized with half information, half truths, half lies, and all that. And the humiliation that woman suffered, and we ended up which outcome we wouldn't want if such a situation is to happen to anyone. They deserve to be publicly humiliated like that. Because that's very true. Use that template. I understand with Mimi, you were in the inner circle. You were with this man in a lot of Jenny's travels, and you know a lot more. And you also know, I know, there is a lot of
issues. And apart from the scandals, we are not here to discuss the scandals. We are not here, honestly, when I invited you for this live, I wanted to tell you initially, but you know what? I'm not here to discuss Apostle Chiwenga's scandals, alleged, or the actual scandals which happened. The issue is, we are concerned about the people who are in JRM. We are concerned about the people who left JRM. We are concerned about people who are sitting on the fence. There are people who are struggling. There are people who are confusing. Who are going to JRM today? People who are no longer going to JRM, who are asking the question, from here, then what? Where are we going? These are the people we are trying to see things as they are. Okay, I want to respond. You asked a very important question, which many have been asking, and so many people have been avoiding to respond to that question. Then where are we going? And I don't have to mince words on this. Kana kwanga ku JRM, wanga ku JRM kuti wanga kunashe. Nekuti mutumira achiuya kuparidza, ari kuparidza vanhu kuti vaende kuchikomba. Ari kuprepare vanhu vaende kuchikomba, vanhu voenda kutarisa chikomba, onangana nechikomba. So, vanhu vasataenda ku JRM, vanga vamburi kupi? You were asking yourself uzaeja kuti ndikabuda zaeja ndienda kuenda ku JRM. But munorangarira hei kuti vhangeri chitanga kuparidzwa pagomba. Hakuna kwaienda vanhu kwaiungamwa kwakusona JRM. Vanhu vaingoparidzirwa vachienda kwavanoenda. Vachingoparidzirwa vachienda kwavanoenda. Now, the question ndeyekuti vanhu vari kuda ku belong to an institution or to an organization. Ndokuti vati vakunamata. Of course, inyaya yefellowship yokuti musarambidza kuungana. Ko munotadziwa nei kuungana? Hama mukasangana munotadziwa nei kuungana? Munoungana mukurwa shoko raMwari, monamata, moverenga, modzidza, motonamata. Until such a time, Mwari pachakupai mushumiro, achauya achikushumirai. Se mawanikirwa makaitwa nevhangeri yaiparidzwa pagomba, hamuna kubvira maitsvaka. Manga uri kuzaeja uchizvinamatira, uriko, uri kuRoma, uri kuMethodist, uri kwawanga uri kuBaptist, wherever kwawanga uri. Vhangeri robva yati boom, yangouya yakutokutora ichienda. Pawanga uri kuzaeja waiti kuri correct. Pawanga uri kwamagaya waiti kuri correct. Pawanga uri wherever kwawanga uri waitoti kuri correct. Vhangeri robva yauya, ndobva yakuti pandiri kuri wrong, ndakuteera vhangeri. So it's the same thing. Unogona kula JRM mogara kumba, womirira She. Asa umira wakagara, unomira uchinyengetera, uchidzidza shoko raMwari racho rawakatenda, uchiridzidza. Iroro ukatofa, wakatenda ukaribatisisa iroro. Kunotaza nekuponeswa, because kuponeswa kunouya nekuti wakagezwa here, murombo anogara here mauri, wakadzikinurwa here, uri guta here rakadzikinurwa. Kana usiri guta rakadzikinurwa, kunyange uri kuJRM kwacho, tomboti ndokune chokwadi. Unongoparara uriko. So nyaya haisi kuti you belong to JRM. Nyaya ndeyekuti you belong to the Lord, you belong to God, you obey God, you listen to God, you live according to the doctrine raJesu Kristu. Ndo nyaya iripo. Kana usingararame doctrine raKristu, kunyange uri kune mushumiri anoparidza chokwadi, unongoparara wakadaro. So it's not a matter yekutsvaka kwekuenda, it's a matter yekuti wakatsvakwa here nekunoda kuendwa. Kunoda kuendwa arimo here mauri. Kana arimo mauri nyaya yakaka it's settled. Ukatoona uchibvunza ku JRM saka toendepi, it's a sign yekuti pautori in the wrong place, hauna kuponeswa uriko. Because uzvibvunze izvozvo toendepi kana wakaponeswa. Akaponeswa anogara munashe. He's not worried to belong to an organization or a ministry or whatsoever. We belong to Christ. Saka isusu takatsondwa moyo, tikasvibiswa moyo zvokuti kana chechi tikatoda kunzwa munhu ataura nyaya chechi, takutoita sei tinokorofishwa, tichabatsirika sei? Tobatsirika sei? Because kana takatogara kumba chinenge chichitotanga kuya musoro kuodha majega master nemakasolaga todii? Kosema manyira ikoko muchiti ndozvivere zvamanyira. Good. Andikone chatisingagone kuita mukoma inoka kukuraramira upenyu. No matter ndakangwara zvinenge, no matter Ishe anotaura neni every minute, every second, I cannot live a life for you. But chandoziva ndokuudzai, andikone kuwanzirai. Hakuna asingabatsiriki, no matter ari musituation yakaita sei. Kana Mwari ada nezvako panguva yaanoda nezvako, hautadze kubatsirika. Ishe anokutumira, either anokutumira manzwi ake anouya mumwoyo mako, anokusunda kuita action. Kana kuti achakutumira munhu, kunyange akazvidzika, kunyange anokudzwa, achakudzidzisa shoko rinokubaya moyo, otomhanya kwariri, otorirarama. Nyaya yekuti inini ndokufunga sei ndakagara kumba ndichaita sei? Mibvunzo yeuno unoibvunza because mune chiri mumwoyo mako chinokupa shungu, chinokubaya-baya. Asi kunyange wabvunza kudaro, still you will not get help. Neither from me nor from any other person. You will only get help at an appointed time. Nguva yakati unongodiwa kwauri wewe kuti unzwisise kuti alright, whatever you do it unto the Lord. Whether you are stealing, iba uchiti ndikubira kuna Mwari, kana akafadzwa nazvo Mwari okuponesa pakuba iko, kana zviponesa, kana uchita whatever chauri ita with a clear conscience. Kana conscience yako ichikupa mhosva, it means uri kurarama in error. Kana conscience isingakupe mhosva, uri kurarama kwako chaiko. All right, Saka, Pastor, thank you very much for touching on that. Right, ndoda kuti mu 1 minute ndasawa nema minutes 8 kuti live yedu pere. Saka ndoda kuti itira wind up point ndabvunza kuti how did we get here? So can you do that in the next 2 minutes? Just 2 minutes. Yes. Inini I see it as chokutanga ndechekuti pane mushumiri wandino pane murume andakanzwa akapa example yandoda kukupa izvezvi, yakandiitira zvakanaka. Akapa
example yekuti ukaona murwere wepfungwa ari munhu wemukadzi iwe uri munhu wemurume womuona akashama mustreet, do you go after her? Ona mukadzi ari normal munjere dzake asi akaminura akapfeka seductive dress, response yako ndi inofamba sei? A normal human being ona mukadzi akashama, a normal human being ari murume anoresponda sei? Then akaona mukadzi akapfeka zviri seductive asi ari normal mukadzi ye, in terms of human understanding reaction yake inofamba sei? Usiku kuti a normal man ane zviri maari akaona mukadzi akapfeka seductive dress anogona kumutera, asi akaona mukadzi akashama asi ari murwere wepfungwa anongoti murwere wepfungwa. Why? Zvinokonekta muvanhu ndezvekuti pane chirere chisina kufa munyama yako cheupombwe chiri mauri chinoti chikaona mukadzi ari seductive ari normal unobva kuda kumutera utoenda kwaari, then ukaona uyu kunyange uri mhombo yakadii auteri nechikonzero chekuti mauri muregister kuti she's a mental problem. Ndo patasvika panapa pane chakagara chakararamwa chekuda mari nekuda zvinonakidza zvenyika ino chakagara chiri muna TF. Chinhu ichocho chakazobatsiridzwa pakatanga mari pakuna vanhu vakatanga kuisa mari kwaari to the extent yekuti yakabva yamunakira zvokuti aigona kundodya kuMikos Hotel kumba kusina hupfu. Ndikupa example, mari ikamunakira kudaro to the extent yekuti akatoti no marika papupita anenge achiti ndakapuwa maoffers ndichiramba, ndakapuwa maoffers ndichiramba, zvoita sekuti anoramba mari. Izvi musina wakati ndakachivhaya kandipa mari ndoramba inhema kutaura papupiti vane muchiudzana nhema dzamwe mutaura oro dzimwe dzanya dzokunda rufuka dzekuti wakatozvitaura zvakunyadzisa because weekend ano broadcast saka iye haadi broadcast saka ndo zvaanoramba kuti haazvide anozvida. So takasvika patiri nekuda kwemari because ukatarisa the shift from the gospel of the kingdom of God to the gospel of the kingdom yavanayo iyi shift. Gospel of the kingdom yacho iri kutaura pamusoro pemari, it's money after money, shanda unoita mari, kushanda kwakanaka munhu anoshanda aita mari but harisi vhangeri. John chapter 16 Jesu akati vhangeri inoparidzwa pamusoro pesin kunyika nekuti nyika yakaramba kutenda, poparidzwa pamusoro perighteousness nekuti mwanakomana akakwira, poparidzwa pamusoro pejudgment nekuti Satani akatongwa. Ndo zvinhu zvitatu zvinotumira akabva kuna Mwari, kwete mari nekuti kuna anogona kudzidzisa mari ukatoita billionaire. Right. That's good. Thank you very much for that. I'll ask you another quick question. Do you believe or do you think that Apostle Chiwenga was once right at some point? Yes. At some point, yes, I can safely say, though you can nitpick with her, but aji kakasi doctrine from 2015 kusvika 2019 to be precise, maybe few or more 2020. Mune masemoni akanaka kwazvo ainyatsotaura munhu akafokasa nekuti vanhu vararame zvakanaka. Though chaileka muvhangeri yese chaileka matiri tese chatinoti takakanganisa ise vashumiri chakaleka one principle yekurarama yekuparidza vhangeri yekuva kuti vanhu vave vakarurama. Takangoparidza vhangeri ye-knowledge yekungoziva kuti magwaro anotaura pamusoro paKristu nekungogona kumechanisa kuti ichinomira chakati chinomira chakati, but the unction yeupenyu muvhangeri takaileka iyoyo. Ndosaka muchiona kudonha kwakaita mbiri kudai kwakaitika because hatina upenyu hwatakanyatsobata ukapinda muvanhu. Upenyu hwevhangeri hauna kupinda muvanhu. Akataura akati hanzi jara yemo haina kudzidzisa vanhu kuva prayerful in as much as we know scriptures, but life yekuva prayerful hamuna kudzidziswa. I don't know about that. I'm not a pastor. Yes, my question akataura chokwadi. Akataura chokwadi. To quickly answer your question, akataura chokwadi though in not that real way. Because chinoti prayer ishaikweka kushaka kwa upenyu hwevhangeri mauri. You can't pray kana anonamata asimo mauri. All right. Right. My next question, I want quick answers. Do you think, Imimi, do you think, in your honest opinion, now that we say Apostle Chiwenga was right at some point and then now he's gone wayward, is there a chance that you come right? No. Probability that you come back to the real gospel, probability I would say is 0.1. Mari is deadly. Because the true gospel ukakita give up zvavakatsotsa zvese. Okay. And nepa vari izvezvi is not ready to give up. So if you calls you today, vakakufonera nhasi after this life, Pastor Mananga wants to call with you, he calls you, offers you kuti come back, we'll reinstate you as a pastor, you'll be in my protocol with full benefits, we'll buy you a car like everyone else. Toenda tonokutengera masutu takavhara vanhu vakavhara shopu, will you decline that? Will you say no? Right. In a very open and honest the guy sheet 20 November 2023 takaita Zoom vakandifonera tiri kuoffice atimba kwa Pastor Baloyi vakanditi ivo ndigare kumba kwa Baloyi for 30 days ndokuti ndigonozodzoka kuparidza oro
tokupa mari tokudana hapana chataura nezvemumwe tokupai mari yekuti mutange something ndikati handina kuuya kuvhangeri kuti ndimundipe mari hamuna kundipa even demi nayo handina kubvira ndashumira ndichitsvaka mari saka maiona because you know some jetty stuff. Why is it? Were they trying to buy your silence? That man is cunning. Vakangozvitaura ndikatobatawo something vaida ndikufa mari balo yanozviziva mutaura because atiri vatatu he knows what I'm talking about then ndikairamba havandifonere vanozviziva kuti havandifonere and I tell you kuti havandifonere and havatombondifonere and vakandifonera handidzoki back inini ndine stance yandinayo yekurarama a simple life in truthful. I made mistakes. I was caught up in some sins before. I was waiting to say that. I was waiting for you to give that, that admission. Thank you very much for bringing that to the fore. That you were caught up in a mess. Another question that comes to you. Suppose Apostle Chiwenga disappears from the radar today. Whatever happens in life happens. Who is likely to take over? And if he takes over or she takes over, do you think there's a chance that they'll preach the right message or they'll take the church back again on the right path? Nema dzakafanana nekenza mukoma ino. A little living. Inoirisa bundu rese. Hakuna achiri right izvezvi as we speak. Kana vari right izvezvi because chokwadi vanozviziva kuma side talks vanotaura vanofanirwa vese kuti havachakwanisa kumira mujera yemashumiro. All of them. Saka. All of them. I say this boldly. All of them they are compromised. All right. And the worst thing is kuti vanoziva chokwadi vachitochitaura kuma side talks. Asi vakamira pamberi pevanhu vanoti amen to nothing. Saka. All right. Another question is, do you still listen to Apostle Chiwenga? I don't. When did you last listen to him? I don't listen. Don't want clips. I don't listen. I can't waste my data and my time. All right. And in any life, it a pop up. It a pop up. Neipa kana 30 minutes 1 hour. Paanotanga. Vachitongotanga. Sezvo ndaita chishumira tese. Inini I can understand your message by the introduction. Ichipo chatakapona mwadi. That is why my own scriptures. Right, that's what I do. Ndikangoona kuti message kunangana huku ndakuti hapana zviri because ndinopota ndichicheka ndichiti pay adventure acha ndinoona pamwe atendeuka. All right, mangamamboti amuterere. That's like the way I listen. Just anditerere kupedza. Ndineka ndipiki zvokuti anditererese. Some of the messages ndinokudzwa nevanhu kuti apanda zvakati ndototsvaka kuti apanda ataura zvakati ndotsvaka ipapo ndoterera because to me ndinenge mwoyo wangu unenge uchirejecta uchita repair zvaanenge achitaura. So why should I waste my time? Do you think kuti PGB Jedza Vengai and others 100% are in 100% agreement with Apostle in everything that he's saying, everything that he's saying? No, they are not. Why did you say so? I know. I don't just say things from just Ngotawa. I know who they are. In my last question to you, I want you to listen, and then you give me an answer. There is a theory, yeah. There is a theory that I'm going to present to you. Then I want you to delve into that theory. The theory goes like this: the church was planned the business venture when it was launched. The best way to launch was to attack everyone who was preaching, attack them, and as if they are wrong. And you appear as if you are doing the right thing. And then you gain all the followers, and everyone you gain all the traction and attention that you want. And then you introduce the actual message that you wanted to preach, which is what we are seeing today. And then, because Zimbabwe is a volatile country, it's an unstable country, the currency is volatile and all that. You decide to launch the church outside the boundaries of the country and go to a country where it's stable. But because the cost of living there is higher than in Zimbabwe you can live without going to work. What are the chances that if Apostle had remained in Zimbabwe, he wouldn't preaching what he's preaching today? What are the chances that if he lived in Zimbabwe, he would be preaching what he's preaching today? That's question number one. Then number two, because there is also a hearsay that says the men try to apply for visas to go to Australia, to go to America, to go to the UK to do this venture because it is believed the church is there with the backbone of the church contributing Maria Kanaka Yakawanda. So but things fell apart. And then you being involved, you had to come up with the devices, mechanism which went wrong to try and get a visa by any means necessary, Aslam or whatever. That's why you came up with advocates. What's your take on that? Okay. Yeah, mataura mabatanya yakanaka. It means tine vanhu vapenyu vachikurarama. Mukana kuti vaiparidza zvavakuparidza vari muZimbabwe, still it was a high. Nezvikonzero izvi. Ari muno macho mari vakachaita kuti pazoita macases erobhari arranged robbery yakaitika ku88 yayi. Vakomana vaiona mukuru achingotora mari. So vakangotanga kutedzera. Zvinhu zvaitozikanwa izvo kuti anotora mari eni paangodira achisponsor zvake zvimashinanigans zvake which we cannot talk now. So ndo
anga agara ari asi anga asingazoparidzi nelevel yaari kuparidza South Africa yaidzikira ndichana nekuda kwekuti muno vazhinji vari munomu zvaizomunetsa kuti ataure zvaakutaura because mari kuti azoirisiva nemutowo ari kurisivha munomu zvairema because kwaikubva uko ichiuya kunomu ichiuya kuZimbabwe economy haisi stable saka mari dzoti azoshandisa the way anoshandisa South Africa zvainetsa plus chivakwa chaida kuvakwa chechechi ari munomu zvainetsa because vanenge vaida kuona chiri papi manje kana South Africa anotaura kuti anotaura zvokuZimbabwe kuti takaenda kukanzuri kuri corrupt ndosaka asina kutenga saka munozvitenda because munongozvinongozvika Zimbabwe it's a corrupt nation. That brings me to that other topic. Chechi yakatengwa here, yes or no? Stand yakatengwa here, yes or no? For now andina update asi pandopesa kuti yakatengwa izvezvi nemari yakakontribute kutanga haina kutengwa because inini ndakaapproachwa panyaya iyoyo yestand yo hatina because ndaifanira kutsvaka price ndini hatina saka mari yakatengwa yes or no? Mari yaisvikira kuHarare asi yotumiwa South Africa. Manshoni yakabuda pa Facebook pai iriko here yes or no? Ndekusenjurioni ndekusenjurioni wakatenga imusarawo kana kuti rawo rawo rake business rinoda kutangwa ndere chechi here kana ndere munhu yes or no? Ini ndita zvecompany registration business akunoita director nekuudzwa company mashareholders ecompany anoita 50 or less directors anogona kuita 2 or more but 2 on dollar average. So varidzi vecompany vamashareholders vane mashares mucompany. You can't be saying muri 10,000 20,000 monzi mune mashares mucompany yakare because pa registration ndo panoregister mashareholders of which companies act inoregister up to 50 shareholders. Saka pari kurwa benzi here true or false? Pari kubirwa chirongwa chokubira icho vanhu. Right. Thank you. Vakadzungaira vasina mhuri dzavanongaira. Pastor Marange ndofunga ndazofura ne 10 minutes on my intended live stream. Thank you very much for taking your time out to come and speak to me, Pastor Marange. I will approach you should I need to see clarity on issues that we've raised today. But thank you very much for your candid explanations. And I think it helped also ask to the other side that has now of course that has hanging. I'm sure depending on what people think and what people want, we may do another live or some many more in days to come. But thank you very much for taking time out. Is there anything that you want to say before you step out? Yeah, chandida kutaura ndechekuti hama dzangu ari kunzwa musangofunga kuti kana vanhu vachitaura vane bitterness. Ngatidzamisei pfungwa tinamata kunyengetera chaiko kuti Mwari atipe uchenjeri. Tinoona chokwadi pamberi pedu. Mwari haomere kutipa chokwadi, anotipa chokwadi. Ngatiuraramai nemutowo iwoyo. Zvinhu zvinotinakira. Thank you very much. Do you want to do some shout outs, Pastor Marange Msatmaenda, to anyone you like, anyone you want? Yes. Ndinoda shout out Mponda, vandiri kuona apa Laiza, ndiri kuona Jacqueline, Majoni, Musani, Lavu, na Sila Macmen, nedzimwe hama dzese Mazani, Webista Marufu, Tana, ya hama dzese Farai Mareva, Tatenda Damba, wemunina wangu Tatenda Damba, Teresa Manyere yabereka, Dr. ya Tawanda Fekeche, Dilani Manguve, Moses Runesu, vamwe vese makawanda. Thank you very much, Pastor. We will have to let you go. Thank you very much for your time, Pastor. Have a good night. I will link up with you tomorrow. Probably we should now talk more. We have opened the platform for us to talk more without any animosity. I've never held any grudge or animosity against you because I knew there is more to this because I knew probably what you think I don't know. I actually know, and I actually knew at the time. And I know you can never have grudge with me because in no grudge na anyone. Even here talent no grudge na it. Does not happen. Because a lot of things no gathering. But I don't tango study so but and never going anyone. We sound another master in bed way. In bed face. You don't know want to see madam and you can approach me anytime. In Andina kana defamation in nocha that was Jaira. And the life and that is easy. Each again a defamation of character Rwanda, my lawsuit, and which I will win all of them. Fine. Thank you very much for coming on board. Pana good chema utanzi mandisia talent guru jia zinyemba. Shout out to you. James Zedu, I think some of you have greeted you already. Guys, thank you very much for coming on our live. My next live will be on Thursday. Obviously on Wednesday there's going to be some talkings and some rantings. So we'll come back here on Thursday. Na Flossi, na Zinyemba talent. How are you?
Brilliant. So anyway, Pastor, I'll have to leave you. Whatever we get. Thank you very much, followers, for coming on our live. I'll be back on this platform again on Thursday. We'll try to do it at 9 p.m. Zimbabwean time, UK time. That will be 8 p.m. Zimbabwe and Saturday. But thank you very much. You guys are fun. We love you. Keep supporting me. Share the page. Share the account. I don't know if the account is now public because Nandakambo hide. Share the page. We're gonna have more conversations here. And I know they are going to come for me, they are going to come for you, Pastor, they are going to come for CD. But who cares? They've done this in the past. It doesn't matter. Nini awuye wanongobondera vakambouya wani pa YouTube live asi andife manyi ndorara ndizozo. Now that's how we James. Yes, James Rusike. That's fine. All right, Pastor. I will see you later. You can drop out. Thank you. Right, guys, thank you very much for your support tonight. I will see you on Thursday. And Thursday, if you want to join my live, if you want to come and have a contribution, just drop me a message in my inbox. Or if you can't, just drop me a message on WhatsApp, and then I can always add you. We can also have conversations. Our conversations are not structured in any way. We just talk about issues that are currently obtaining in JRIM. Maybe we are going to broaden the scope to other issues. But I love you all. I love you guys. Hopefully, Mumamusi, I will be happy again. But at the moment, I'm shattered. Thank you. Bye.